Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu che Singapore, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonzerwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosoka uri pana pamuzuva nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wangu agara uri mugaro wepana padango kutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios, chitubu checontent. Right, Nyaya Yemagetsi Payasvika zvamanje manje tinogona kusara nyika yese yazara rima. Nyika yese yazara rima because Yechikwereti chakatorwa neZimbabwe kuChina navamunangagwa kushamwari yavo chasvika panguva yakaoma vakuda kudzima magetsi. Ndonyaya ndiri kufamba naizvo manje da kuti ndikuratidzei nyaya iri mubepanhau reZimbabwe Independent. Muzvionera mega. Ndo ndakuplayera video remukuru achikonfesa achitaura ega pachena kuti ndakapiwa mari neshamwari yangu yekuChina. Iko zvino izvi tavhura mwenje zvajeka. Pakaipa pari kupisa ma1 ndo nyaya yacho yandiri kufamba naizvo manje. Ndisati ndapinda munyaya yangu zvizere, ndiri kuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri paskrini idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapo toita sei todzifambira nyaya dzacho handitika. Right, ndine mashoko ari kubva kuna Owen zvamanje ari kutaura iye kuti anzi kuregister kambani yanyore kunyanya kana uri muSouth Africa nekuvhura FNB account. Saka bata namba dziri paskrini idzo wotaura naOwen kuti Owen, ndabva nekuna DJ Holly vari kutaura izvo kuti iwewe ndiwe munhu wacho ari kuita zvinhu zvamanje handitika. Ngatisakanganwe gwenzi rePhytomed richiripo rakazara ende harisi kupera. Saka kana uri muJoburg and surrounding areas bata My Robert. Kana uri kuCape Town and surrounding areas bata Fochi. Kana uri kuZimbabwe bata Nyari. Ndo vasikana vacho. Gwenzi rinoshanda, gwenzi rakavhenekwa rikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka rakakodzera kunge richishandiswa nemunhu akaita kunge iwewe. Saka bata vasikana yavo vakuitire plan yacho handitika. Nyaya yangu ndeiyo iri apo iyo. Zvikanzi Chinese debit threatens to switch off wange. Chikwereti chatinacho kumaChina hanzi taimbofunga kuti ndedzemudanga tinenge tichiitisana, but akatozoona kuti aiwa hapana, they are only here to loot maresources edu because zvamanje kana vakuda kutidzimira zvizobude zvakanaka. Regai tinzwe mukuru wenyika achitaura kuti aiwaka ndakapiwa mari neshamwari dzangu dzemhiri. Aiwa, iri vhidhiyo rakudhara zvaro but tinofanira kuridzosa kuti tirambe tichifumura kuti vanhu vasazoti aiwa hanzi iAI handisirini. Tinouya neumbowo totaura ingwani mukuru maiti makapiwa Yechikwereti hakusisina load shedding. Ko ingwani sei ichiriko? But the problem yandinoita manje nevanhu veZanu PF vakaudzwa kunzi kuchange kusine magetsi kusina load shedding. Mumusoro mavo they have already programmed kuti magetsi atoriko ende vari kutomaona magetsi atoriko. Zvinhu zvakatoita sei zvakatorongeka. Amenoti kudyiswa here kana kuti chii handizozivi hangu, but rekatinzwe mukuru achitaura kuti zvakamira sei. Now energy magetsi there was load shedding yaitika load shedding. Ndogara ndichitaura kuti tainzwa makompleni achiuya ndichinzwa navachiwenga vachitaura kana nhema dzavo handizivi kwanzi mudhara kana magetsi aenda vanhu vari kuti nyama dziri kuora mumafriji. Ndikati iwe une shuwa here kanzi enda zvavari kutaka rekatigadzire magetsi. Ndokuenda kuChina muna April 2018 ndokupiwa mari nokuona 1.5 billion neshamwari yangu Xi Jinping. Hanzi ndokupiwa mari inokwana kuita 1.5 billion. Ndo yatisvitsa patasvika apa.
zvamanje manje ndosaka tine matambudziko atinawo iyayo. Yakamboshandei 1.5 billion iyi? Mawane ringatizvinzwire. Svondo rapfuura iri takanovhura magetsi eunit 7 unit 8 anotipa 635 megawatts. Asi kuswera zuro Chamisa aitaura kuti kana ndapinda mupawa ndoda kuvaka 7 and 8 haatombozivi kuti takapedza. Saka ndiri mukuti haiwa muning'ina indaono collector school fees kwawakafunda. Saka iko zvino magetsi avako, there is no more load shedding. Saka vachiwenga kana munhu akabuya achiti nyama yabora inhema dzake kuti ngave naye nenyama yabora tigomupatsva. Vakashata mawana hanzi there is no more load shedding. Mamunzwa mukuru achitaura ega kuti hapasisina load shedding. Hakusina here load shedding vanhu vanosupporta ZANU-PF. Pari kupisa baba, pari kupisa. Ndine timu rangu riri padhene riri kuchema kuti magetsi baba mawana pakutoda plan B, nekuti zvekumirira kuti zesa tichazoti pari kupisa, pari kupisa. Amenoti munoti chione nyaya iyi. Mukuru akataura kuti takapiwa mari ezvinezvi ndakuratidzai nyaya iripo iyo. Mira ndiise pascreen nyaya iripo iyo, muione mega kuti zvinhu zvacho zvazvasvika. Chinese debit threatens to switch off wange ikadzimwa tetasara nekariba, and kariba hakurunzi hakuna mvura. Zvinhu zvacho manaka pakaipa kutongonamata kuti mvura at least ikanaya zvinhu zvinogona kuchinja, zvinogona kuita zvinenge zviri nani. Handizoziva ameno. Siya comment mucomment section, wotaurawo mafungiro ako, wotaurawo maonero ako kuti kufunga kwako iwewe 1.5 billion iyi yakashandiswe chii? Yakaenda kumagetsi here kana kuti yakaenda kumota dzemachifi kana kuti yakadyiwa zvayo nana Sewik Neo? Ameno. Isa comment mucomment section. Ndo nyaya yanga ndingori nayo zvamanje manje. As for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, to thank you for watching and thank you for supporting Point 5 Creative Studios. Anditika ngatirambe tichisubscribe. Chinangwa chedu ndechekuti by end of December panopera ugore tinge tam 60,000 tichizoendawo kutangirawo ipapo next year. So kana usina kusubscribe gara waita sei wadzvanya subscribe button, because tinoya nenyaya each and every day, nyaya dzinopisa. Anditika. So thank you for supporting. It's bye for now.